for tuning into Zim News Beat TV. Iko zvino vazukuru mukacherechedza munoona kana iri kuitika ye vazukuru. Kani na vantu vaimaba nawe nkani yabwino. Inhau iri mudariro yedare revazukuru vakamira muno mudariro inhau isina kunaka. Vanayamba nkani ndabvara nguyo. Hanzi patatanga kuita dare revana vandange ndakapfeka nhumbi dzamunoona dziri murusero mungowani. Apa ndege yakafuna pano kubwera vanoza munyamura. Ndege usiku yanga yatofunga kutoya pano kuti musimudze iratidze mabasa eusiku. Hanzi kana pane vanga vakacherechedza vakamutarisa tofunga maona anga akuyeredza misodzi mazisaka. Vanapira rekati aiya ine ndine nyavezi, ine ndine mvindo para mvindo ate para ufiti. Echitafera kana viranga pana munhu akuzoti ndine fiti. Yabwere padecha tiyangizane. Saka maona ndasumuka muno ndikapinda mudare ndanoteketa nheketero dzemativi mana ndichikumbirira chikopokopo cheusiku chaida kutakura mwana kuti chisamutakure. Ndakwanisa kuchidzikamisa nekuti zvinhu zvine manenje pachiita chevanhu kudai kuti mabasa eusiku atange kuratidzwa masikati ano machena. Saka ndanozvimisa ndiri kudare uko. Ndiye saka mazoona ndapfeka kupfeka kwadaita kwakasiyana. Ndekwetsitsi dzekukumbira mwana kuti asashungurudzwe masikati machena akadai nevamwe vake veusiku. Iwe afuna kusiya ufiti one. Iwe musikana anonzi Abigail anzi uri kuda here kusiya uroi uhu kana kuti kwete? Ndikutoda ndoshandakawira kuno izvo. Apa ndikaenda kurana madzina. Iwe waipata chinda asi udatsingidzwa kuti chimbopita kaite chivaro chikanaka chanu. Nawe kuneva madzina. Kunava? Hanzi handisi kuda kutaure nemazita. Kusvika kuti uzouya pano handiti iwe wakatodzingwa here nevamwe vako varoi vakakuti enda unoita chikaranga. Kuna muntu waipatara chito atechitobveya ate muntu wagoma. Hanzi Nawe kureva namadzina. hanzi usataure nemazita muzukuru. Ndaona kumashure pane munhu wawaishandira usataure nezezita rake pano. Ndaona akatokudzinga basa akakuti enda kumusha kwenyu unogadzisa chikaranga chiri pauri cheuroi ndizvo. Ndiwe mwana wako. Ndinogara ndichiudzwa nezvazvo. Zvakanaka. Hanzi kwakamboudzwa achidzingwa kubasa achinzi enda unogadzisa chikaranga pauri. Ndiwe here kana kuti Inini ninawo? ndindakaudzwa nemukuru wepanzvimbo pandinoshandira. Nawe kureva namadzina. Handisi kutaura nokuti pandinoshanda inini panonetsa. Maswera sei vazukuru vasekunda. Apa nasi mazuva acho nawo dzakadza uroi dzakateka. Hanzi zuva rangu ranhasi rongori zuva rekungosakadzana nenhau dzevaroi idzoga. Adabatwa ndikoni? Akabatwa uroi ndiye ubaba. Ndiwe unonzi Abigail. Right. Ndiounganidza hama dzako idzi. Ndiwe waita kuti hama dzako idzi dzive pano muno mumatare. Magirazi anoko wapinda wakaonei. Zvawakapinda pagirazi rasekuru uchida kuona kuti muroi ndiani wakaonei? Ndakaona munext door wangu Maria. Ini ndaichera kuseri kwemba yangu. Wewe wanaozviona? Koiwewe uga pachako hauna kuzviona? Ndakazviona ndichiberekeswa mwana. Unotanga kuzvitaura kaiwa ndiwo wakazviona zvekare uchita mabasa euroi? Saka unofanira kutanga kuzvitaura uzitaurawo vamwe. Chipindura mubvunzo wanzi wakaonei pagirazi? Ndakaona inini naMaria naPriska kapita. Maita sei pamaonero wakazviita pagirazi? Ini ndaiberekeswa mwana nejira reblack abva azokwidibirwa nechisero naMaria. Priska anga akatarisa mabvazuva achibva tanga kufamba achienda ndaberekeswa mwana. Chii zvekare chimwe chawakaona? Ndakaona kuti handiti anenge kana kuti ikiti here kana kuti ibonga kana dzichibere. Unoroya nei muzukuru?
kiti ndakaona ngekiti nekamukomana nekamukadzi wachindisvereredza kudai. Aiwa ndikutaura sekuru zvandakaona. Kamukomana kamusikana. Kamukomana nekamusikana ndo zvaunoloya nazvo here? Uri kupi kukomana nekusikana? Zvina Priska. Saka kuti kuroya Priska ndiani zvino? Zvakasiyana atete. Mambonye ndiani? Nindogara paprazi pacho. Mukuru wenyu. Ndi Priska na Maria. Mambo kudunhu rekwenyu. Anogara paprazi. Pane prazi isina mambo here? Mambo saka chief wao ndiani? Chief Chinamora. Kashumba Tati Chief Chinamora. Tazi bushu. Asi tino nyadzi dzinoenda kuna Chief Chinamora. Padombo shawa. Sabuku. Sabuku wenyu? Sabuku Chimombe. Chimombe ndoziva nyaya yeuroyi. Chimombe anoiziva nyaya yeuroyi wako iwe Abigail? Aiwa. Waisiwa. Asi vanhu vakawanda vanoziva kanyaya yako. Vanhu vandinogarisana navo paprazi. Saka uda kuti zviitwe sei? Ini ndoda kuti zvinhu zviparadzwe. Mune moto yekufambisa here kuti ude mukomana muende mega unotora? Moto yekufambisa handina. Koma remabhazi? Tinogona kutsvaga mari yemabhazi toita zvemabhazi. Saka mari yemabhazi motaura mari yemabhazi ndokupai tsvimbo moenda vega mutora zvinhu zvenyu kusvika kuvhura mabhegi ako doda zvikwambo zvangu zvina zvipindawo wadedzera ubva kuvhura mabhegi ako boya nazvo kunogandika kuti hazvese nezvajeska nezvaani kuti ngazvipindawo zvopinda. Priska ngabvuma kuuya nhasi. Saka azoiti azoshedzwa kumukando. Saka ngachiti mangwana anoita sei? Anosvika ndomataurira angaita kuti ndinouya. Kutouya kunokwatoita sekuru manhere anaya tanchitaura naye pesapa tanchida kuti ndiye auye nekuti ndiye ane nyoka iri kuti shungurudzawo tese tese. Saka tanotoda kuti sekuru tibatsireyo Priska auye pagraundi zvinhu zvitaurwa Priska aripo achizvipopororo zvamufonere ine mutori kana achida mangwana ngave mangwana. Ndozvandiri kungofungira. Pafoni ari kungotaura hasi kubvuma kuti ndiri kuuya ari kungodaira chete. Nezuro akaenderwa akati tinoenda mangwana nhasi bafonera abvati ndakina mukana masikati saswera achifona ndiri kuuya kusvika kwadoka. Tokumbirawo sekuru kuti mutidedzerewo Priska. Unoda mutora mega nenomba komuntu? Ndizvozvo. Ropa rikanozvotaura. Vakatobvuma kudhara ava. Ndatongoshamisika kunzwa kuti Priska akanga achiti anoda kuuya. Mungadai mataura akabva kuseni popaya kuti Priska akati ndoda kuuya. Zvichida sekuru vangadaita sese. Sekutaura naye kwatanchita pafoni. Yanga achitovimbisa kuti asvika na 11, sho 11 dzedzakwana tikamufonera. Kusvika kuma 12 dzakwana kusvika nanhasi azofona kumanheru. Asi mumwe muzati wakabatira kune ngandisi. Aiwa. Takangomuti huya sezvo tafonerwa natete kuti yatimbofambeyo semhuri kana iwe ronda rako gumbo rikushupa unoporeswawo kune kwatoda kuenda. Samanheru anazoti imi munoti kana ndisikweni saka muchafambe dare renyu here. Muchabetserwa here zvinhu zvacho zvinoda inini here. Tikati iwewe unofanira kunge uripo. Mumwe munhu anase kutokuda. Pane zvanotaura nemi. Totenda sekuru. Kozoti inini sekuru makumbo ari kunditambudza ndichazivawo kuti ndakaitwawo sei ndakaroiwa neyodzinza here. Unoita basa rei? Tinoshanda basa rehuforomani papurasi. Ndinoda kufira. Ndotoda kuurayirwa. Handizive sekuru kuti Foromani wechi? kungoshandawo nevashandi vepapurasi. Ndionongo foromani wechi? Ndionongo ndiwa forum. Ndinoda kufira.
ininiwo ndine uyu handisi kuziva kuti ivo vasikana ava uriri hwavo ndo hwakaita kuti mwana wangu atatarikire sekunobetserwa. Aiwa ngawatange wauya vatanga auya priska zenombera matare ngandika tinini rwerengopiri papa mande ndikudzoka kuchipatara ndakanzi ndidzoke kuenda sikuru kotariswa saka handisi kuziva kuti pandichaenda kuchipatara ndichanonzi chii ndakanzi ndakabhukiswa dheti rekuti nditariswe mumatumbu angu nepapese pachesta apa kuti maronda andinayo ndeyei nekuti hayasi kurapika kuchipatara nadhokta last time pandakaenda ndakasvika pakudzingwa chipatara chinzi ndinopenga ndikaendeswa kumadhokta ekupenga kusvika ndaendeswa kuanex kuti pfungwa dzangu hadzisi kuita musha saka pandisikuziva kuti ndikaenda futi ndichanonzi chii zvese zvipere kana nenondirogwe sekuru jangu wamunyama wandinawo sekuruka ndinogezawo vanonge zvinoitawo mwakadzi asi ndikubatikana handisi kurorwa kueforomana varada kurorwa tangwe yanyi vanhu chii chinobata foromani vatadze kurorwa ndichaziva pamwe ndojambwa nemunyama yatenge takangokandione ivava vanhu vacho tinozvipedza muzukurani totenda aikana ni mabasa achatinoite maoko unoita unge usiri kutengesa unge unotengesa ndikukumbira kuti saka zvandiri kuenda kumba uku ndikuenda ndisina kana chandinacho here kana kuti unopiwa mushonga panze unopiwa mushonga panze apo ushandise Aiwa, totenda sekuru. Tateguru. Zimnewsbet TV. Zvakawanda sekuru. Funga apa tuketa kutsanangura zvinhu zvaitika mumuri zvinobata nemoyo. Zvinoita kuti upenyu husaendere mberi. Inini chekutanga inhau yerufu. Mumuri yekwedu isusu. Sewekuseni yokwanaka mujoma makina. Rufu ruri kunyanya. Kuri kufiwa. Zvekuti iko zvinozi ndinoti ndikada kuerenga wangu wakashaya hanzvadzi yangu yekupesai yakashaya iriyo kwababa wangu inini kuzoti tiri newamwe anasisi wangu wanosvika funga 4 wakashaya zvekare pashaya hanzvadzi yangu yekupesai nzitambwe pakatanga kuitika minana yakangosiyana siyana but isusu hatina kwanisa kuda kutsvaga nepfungwa dzedu dzachiriwo dzechidiki but ndiri mukukura inini sekuru ndinoshanda handirarame nekuba zvekushanda chechezvo zvandinoziva ndikandararisa kuti haini ndoshanda zvegore rese asi ndisvika panguva yandirino nda kutosvika 40 handina kana panonzi pekugara panoti pangu ndotedzana nemafarms kudai saka nenje chibvunzo mumwoyo mangu kuti chii chimbonyanyoitika ngandinoshanda wani mari ndinobata wani asi haiwane chi chainotenga saka tinomboti fambei unongotsanangurwawo zvekumasoro setsanangudzo dzangu kutaurwawo ndongofunga kuti pamwe kuriwawo chi pamwe zvinhu zvapotsawo nepamwe ndombotsvagwa kana muprofita wepiro ndonzwa futi same futi zvinhu zvichitaurika chi nemuprofita amutoreka kutanga uya ndodzokawo panzvimbo totanga kufambisawo zvemunamato zvinokuitika kumadzichechi but nekufamba kwenguva futi unozoshambisika obva kuti mwana wangu ati arwara toenda kumasowe pobatwa same issue futi yemunhu anosanganisira mumhuri medu right achibva nopora kuna hanzvadzi yangu inotwa Jane yarwara musoro oenda kuchipatara achidzoka hapaite mazuva baba warwarawo makumbo azvimba baba wachipora Jane arwara makumbo izvi zvinoona kuitika kana zvewiki urwere ihwohwo asi ini zvaingondinetsa sekuru dzamara takuzofamba tiri mukufamba ini handaiudzwa nezita dhere kuti kunzi munhu ari kukonzesa izvi maproblem dzimba menyawa ndiani ndinhengi asi ini chakazondingonishamisawo ndakazvigarira kumba mukadzi wangu ini ndine mukadzi newana 3 mukadzi wangu mwana wangu wepiri mukomana achibva mukuzvarwa pane minane mwe yakambotiitikei zvekuti mwana akasvika pakuita mamota ari mudiki akasvinwa zvikapera tichifambira nemunamato koziya wangu gotwe last born yanga ndina izvozvo mwana anonzi Praise kuti azonzi azvarwe musi wake kuti abude mudumbu pakanetsa zvekuda kutofiwa tikafambira nyaya ndo patakatanga kubata kusanganisira iwo sisi wangu asi kuti ndende ndinowaudza ndetya kuti wanaona kubatikana semunhu ndiona kuti ane pfungwa futi dzinomuremera ndekana kutotya kutoparadza futi chi
upenyu hwake nokuti kumuudza nyaya iyi nekachokwadi ngwari chikaari kuziva iye zvasi kuda kuti zvizikanwe anozogona tese kuzochikonzeswa something. Saka ndangozviaidawo zvangu, asi iye akasvika kufunga akasvika pakuzozviona kuti bhudhi wangu wanenge wakuziva zviripo. Mainobata kuti chii kana handadziwa? Zvaingonzi pane ndikuona pane dare riripo handika kuwana wako. Ndaona mwana aiswa pajana. Mwana wako aiswa pajana asi haasi ega. Zvinotanga kuna sisi kureva hanzvadzi yangu iyi ndiwo mufuta ainzi ari pajana but pandotangwa mwana upi mucheche kuzouya sisi wangu wahombawo ndi munyaya hombo angu yandirinyanya kutsanangura ndakanyatsobatisisa. Pari chakazonetsa kuti mwana wakachibva kunozvarwa tabva muhondo idzodzo takati pakati patapata tiri kupari uko takafonwa namadzibaba vananani vachitibatsirawo zvichidi kusvika mwana tese azvarwa nhumbi yanga atone 10 months asi musi wakazvara mwana sisi wangu waitowepo wangogara so. Zvakanetsa kuti sisi chaunatsovenga kuno kuchii ausasina kana chikutsanangura munhu awewo kundobatsira nemunhu anombomirawo kana pakadoo pakunzi pakudiwo $5 zombobvisa kana 50 cents kana towo pakunzi pakudiwo mvura kunombomanyawo napatebulu maine mvura papa singa kungogara chete so isu tipo tu tichimhanya. Saka chakazonetsa kuti wakangozoya mumwe musi kuri kumba kwangu nemhuri yavo uri musi webasa watorovha wasvika wagara zvinhu zvanetsa indawa ndopakazonetsa hanzvadzi ndikudze chokwadi inini hanzvadzi ndiri kurota ndichimutswa zvekuti inini ndakuroya. Saka chikumbiro changu hanzvadzi kuti chekutanga mundiregererewo. Ndikati aiwa inini handina hangu problem nazvo handika semunhu ndandagara ndichita sei ndichizviziva ndati handina hangu problem nazvo ngatichitsvagai solution inoita zviite sezvipere chiini chii chiri kumbonyatsoitika fanatsanangura kuti inini ndinomutswa. Ndikati anokumutsa ndiani wakamutaura nezita munhu wacho asi ariwo muraini mupi imomo kusanganisira nemwana wetete wangu inini akamutaura futi panguva chipi iyoyo ichizi anouya achinditambidza nyoka but nyoka iyi yakura iri kutotyisa ne2 zvidhoma chikono nechikadzi kureva kuti zvinhu izvi hanzvadzi yangu itonombo kuti anotozviona. Saka ndibvuna kuti zvakadaiso zvakuno ngatimbofambe kumaprofita tikafamba kumaprofita tikafambira nyaya dzedu but maprofita mazhinji handiri kunyeperai zvinepa zvingogumira so chikwadi chiripo wachitsanangura nemo but kuti tichisvika panguva yezvinhu izvi kuti zvinhu zviparadzwe hapana chaifamba. Saka sekuru ini ndakangozotiwo kuno mwanga orai tichaita sei tichaona kutamba ndikatsvaga namba dzasekuru Robert ndikadziwana ndikati takumbofuna several times dzembotirambe apo napo zvisingopa ndo zvaingonetesa mushure mangu ndandambomudza ndikati mupa namba dzasekuru ndati chifuna chisekuru Robert since takanzoti kuna ana sekuru tasu tinofollow edu mavhidhiyo aya tati tinoona wakatasa sekuru tasu tadi kuti mboende ikoko tiva tatsvaga zvinodiwa ikoko takaona kunodiwa mari tikati isusu mari dzatinotambira kwatogara uko kuna chinofamba tikati aura tichaita sei tichaona plan toita sei kana tatsvaka zvakoma tikaiona tozongoenda kuti tinobhadhara mari dzekudiwa. Hanzvadzi yenyu paireurura achikonfesa achiti ndinoya kuzopiwa nyoka kana kuti ndinomutswa aiti kana ndamutswa nevanhu vaidita sei? Uyu aitotaura kuti ini totofamba toita kana like kumakuwa wanotofamba achiti dzimwe dzenguva ini ndakarara mumba handika kana munhu akafa ende watonimwe ishe wakati munotsanangura achiti kazhinji wanhu wainzwa kana wakafa munharaunda papai handika sisi wangu kana kutofamba chaiko waitowanetsa waitoti wanhu wanoona kuti kana murodhi chenye unotosangana chezi kuti kana kuti kunogara sisi wangu wadiki nesisi wangu waumbewa handika pane kadistance funga zvekilomita 6 dzikatongokwana kutofamba kwaitowanetsa wari wega. Ipapo handinyatsozvitsanangura ipapo ndinganyepa hangu pakunyatsotsanangura nyaya dzacho zvino zvakutodawo iyo asi iyo maonini andazviita inini waikundikana pakufamba especially kana zuva ranyura. Saka chimwe chandakazoona hangu chinoita kuti ndizobate chikwadi kuti sisi wangu wanoroya indi shuwa kuroya da kupupura chikwadi sisi wangu shuwa kuroya vanotoroya kumuka vanotomuka nekuti nini wakandiudza chokwadi kuti nini hanzvadzi ndozviripo. Ndikati zvakanaka hanzvadzi handioni kubudira pachena handikurasini uri mwana wamai wangu ngatitsvakai solution inoita zviite sei zvipere asi sisi wangu iri pakukonfesa kwandivainatso kukonfesa zvine chokwadi zvisina kuchisedzerana. Saka ivo vangati vachitaura nyaya yacho tingati pane zvakanga zvakuvanetsa here muupenyu hwavo zvakataura kuti regai ndiende kune hanzvadzi yangu ndinotaura nyaya idibatsirikana ichokwadi sekuru chii changa chaitika? Ndifunga awa sisi wangu awa ndinga pakufafa kwaita vanhu munharaunda maonero angu inini sinazobuda nemukana wamaoni since iwe waitaura neuchenjeri ndinoona sekunge waisa ruoko pakufa kwaitoita wamwe vanhu wacho
tifunga pane zvaitika kana kuti maybe simunhu anoti anomutswa pamwe aingozokwanisa kwana ariko kupi ikoko nekuti chapuntimo nditaure mashoko aya ndichifamba isusu zviri kunzi mwana wangu nehanzvadzi yangu irapenonzi Jane wapa jana saka takanyatsotsangura pashona zvinorevei kuti wakambondoko wamwe saka wamwe wakuda kuchiwo kwedu ndo ikamwa chiboreka ndakaona tichimbotaura dzimwe nyaya mutora nenyaya yenyoka yaane 40 years musakataura mazita asi kuchitaura kwayakabva nhoroondo yenyoka yakamira sei nyoka iyi maziro angu inini kana chiri chokwadi chekuti nyoka iyi yakabva ndo hamene ndotsanangura nemazita here musatsanangura mazita nongotaura zita rini panokudotisa zvinongoenderana nekuti ndokuri kubva zvinasi musakataura kuti kwaRobert ndokwakabva nyoka kana kuti nyoka yakasiyiwa naRobert kana zvakaita sei nyoka yakwayakabva yakabva tifungawo kudzinza kwedu kuno wakatibereka inini ndichizvarwa inini ndakangokura nhoroondo yenyoka irimo mumhuri medu ichinzi nyoka iyi iriwo kuhama dzedu dzikwana baba uko ichinzi ndiyatete tiri mukura isisu ana tete vaigara kwavo tichigara kwedu titobva svika pakushaya asi chakazondinetsa nyaya yenyoka iyoyo cherevhe pataitofamba pacho papo ndanga ndatokanganwa ngoma sekuru nyaya yenyoka yaitotaurwa nezvayo asi isusu hataingotarisirwa kuti chingave chikwadi nekuti nhau dzichi dzima spiritual asi ini ndakazove nebelief yazvo tiri kuti uye mwana wamai wangu ndiye umwe mwakatoziva kuti ndizove neumbo kuziva kuti mushowa kune nyoka yekutaurwa nezvayo but ndakuzokamboita nemakore manje kuti nyaya yenyoka ndakamboinzwa kumashure ndichiri mudiki kune zvinyeyo chiri kutaurika futa nhasi saka kuti nyoka iyi ndichikamboita nemakore sekuru kana zve 45 years inosvika nyoka iyoyo pari panhoroondo chaipo kana kuri kunzi mwari atitungamirira nyoka iyo kana kanzi yabatwa muchazove nechapupu chavo chavo nyoka ichinzi ndeyatete maishandisa basa rei bata wamunita wamnemafa ipapo nini ndinganyepe pamashandiro ayo nyoka ina hangu ndinganyepe papo asi ine zvaitokonzeresa mukurarama kwedu ndifunga ndo yaikonzesa kuti wamwe pamwe nana sisi wangu bosi wangu chakana urorwa chakasita urorwa inini chaiye kubasa ndakaenda kuchikoro zvekudzidzo pazera rangu but kana makaona basa randoshanda soka munotondirwadzirwawo asi ndiri munhu wanotone simba ranondishandira ndifunga pamwe nyoka ndo imwe inotipa minyama mumabasa maonero angu nokuti ndikakudzeka mukanyaya karisili kana unangosekesa so last week but one pabasa pandoshanda ine pane chigayo ndakanotora katsapo soka 5 kgs kewiti kumba ndatondimbogaiso mhuri yangu irarame but munhu ziva sekuru Robi ndakatosungwa nchinzi ndaba witi mukambani yabva kumba mukadzi atondikutundisungira kuti ise pabhaiki baba munogaisa mhuri idye but ndakatosungwa nchinzi ndaba nanhasi zvichiri kubasa asi zvinhu zvabva kumba kwangu anyway da kuti muone vision yekuti zvese izvi handiblame awa ndinotoblame wekwangu nyoka ipi iyoyo ndo imwe yandiroisa futi paususpect wemaproblems anokonzesa kumabasa ndingori munyama sekuru pane chandisangita sundingonongedzero uyu chaikurorwa arorwe kubva chikurire baba satambuche kana chinonzi rora pamasasi wangu wese anana dollar ndakamundadya saka ndifunga nyoka iyo ndo imwe yandironyanya kususpecta pokutanga nokuti baba wangu chachawawa wanongoita ngechidzungairwaso pawagarira ndipapo kuende kutozoti wachangamuka kudai wakutoenda kumasowe but wakutoenda masowe watochembera saka ndinoona nge nyoka iyo ndo imwe inokwanisa futi zvipi izvozvozvo tete wakashaya saka yakasirwa apa simaonera angu inini matsifamba tinoita kusanganisira matsanangurwa zvatoona sisi wangu zvakaitaona sisi wangu ndiri kumba inonzi yakasirwa mwana musikana vari kuti anovamutsa anovamutsa ende vanotogara padhuze nepadhuze nemunhu iyeye ndamuzotora nyaya yekutsvaira kuti taitsvaira vamwe vachitipo paya ndazozinyatsodzwisisa nhau nyaya yatangira pakuti isusu pataenda kwasekuru tasvika kuti patangotambira tikaita zvataita tazonzi tiende kuglass saka tasvika paglasi sekuru tamboita zvataita zvichingoramba kubuda paglasi tikati pamwewo zvikwedu zvatese zvarambawo saka ndichibva tangodzi nomwe muzukuru anga ari nasekuru wangu ati papo aimboshingirira zvikuru zvinoita tashuwa tashinga nekuita zvatazi tiite kudzamara takuchiona
wanhu watatu pano watatu wabudawa andisala kwangu namazita ndizi sisi handiti kana varipo sisi wanga waripo cause ya next door wawo anga aripo cause ya uyo musikana watatani zvake kunze kusirwa nyoka uyo tamuona futi aripo paglass rasekurutazvo tawaona vana vari vatatu nezvidhoma zviviri chikono nechikadzi nechimwe chaita kunge bere kutange inzi kiti ndozvinhu zvataona kwasekurutazvo asi chazondinetsa manje ndichinobvunza sisi wangu naisisi zvine zvima tanyatsozviona zvakanaka here sisi wangu ndotsanangura murume wekuti hanzvadzi hapana zvekutamba andika ndati kwaiwo waonawo chii apa handitsanangurira zvesezvo zvatakuta zvandika taona zvakati nezvakati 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 asi iwo manje wazvijamba wanditi next door wawo wamutaura nezita uyu wekwangu manje hauna kutaura nezita wamuti ukangondifumura chete tiri kupedzerana asi apa ataura angozitora pandabvunza azondiudzawo nedirection yomanje kuti kwakati jehovha zvamecheno zvendaita sei nezvandaona ndazoti okay kwataura kwekuye handati kusere kumango kune mugwavha zvi ndandangozoti ndo kwacho saka nepaberekesa mwana muchechi paberekesa mwana muchechi mwana uyu ndewangu inini mwana muchechi afugidzwa nejira reblack avaiswa nemuchari pamusoro asi azovharwa nechisero ndo zvinhu zvataona kuglass mati baba vakatanga kuenda kukereke vakuru upenyu hwababa vanga hwakamira sei muchikure wanga usina kutambanudzika upenyu hwababa wanga usina kutambanudzika ngoti tichitsanangura sengoti ndiri murume zvangu kuti ari mwe munhu ane hananiti like wakadzi wangu totanga tochema nekutsanangura nhoroondo dzacho zvakaoma sekuru patakabva nekuti isusu mai vedu wakashaya 2001 tichiri vadiki tikangorerana takadai so baba kubva mai washaya hauna kana mumwe mukadzi wakazomborora kana mukadzi wekutozonzwa kuti wafambidzana naye tikangotosinziwo semunhu akurawo pamwe akuda kuti sei kuzvigarira but kana kubasa chake hawana kutozoenda kubasa wakangogara pamba wandochingotoona sisi wangu tichingobatsiranawo tichidii saka kuti palife yababa wangu pakura kwawo hawana zvizhinji zvawaita kana kuchechi changa wasingaende doro wanga wasinganwe munhu aingozigarira pamba nongoita zvegadheni until now ndo mabasa aunongoita wakangogara pamba ipapo saka usinga wane 2 years kana sikanganganisi watanga kutoendawo kuchechi baba hanzvadzi ichikonfesa kwamuri ichitaura payakauya payachiti ndinopiwa nyoka nezvidhoma hanzi nyoka tinozoishandisa chii kana kuti zvidhoma tinozoishandisa chii ipapo hawana kukwanisa kutsanangura pamabasa ipapo hana kubvunzisa ipapo hana kubvunzisa sure muri right asi chandenguziva kuti zvinhu izvi nemuono wangu nematauriro akaita hanzvadzi yangu zvangomicha zvakadaro asi pamabasa manje apa hapana asi pane panandasirira mukadzi anogara nasisi wangu mufamu maanogara azouya akatsvaira patsoka yasisi wangu ini wabva kunotsvaira kuseni wachibva waidyorera parata kudai wachibva waenda naye kumba kwavo zvabuda futi pagirasi saka handiziva kuti zvinorevei zvino matauro ari kuita sisi nematauro avakauya kuzita kwamuri kwandiri nini vari kuti vanorota kwamuri chidzora kumashure vakachiti vanorota kana kuti hanzvadzi ndinoroya nekuti vari kutsenga mukana chokwadi chakanaka sekuru apa hapatombodi kutenderera apo uyu uroyi uri pachena uyu nekuti nini wakatondiudza chokwadi chero even ipapa mwana wangu azvarwa ipapa wakatoya futi wakatopupura hanzvadzi ini ndatambura ndashupika ndibatsirewo ndifambe nekuti mwana uyu izvozvi ndatoisa papuresha izvezvi kutonzi mwana uyu andika tiri kutoda mwana muchechi mwana waitoti waitofanira kuti wazomutora kumba kwandogara ndika unzi mhene waida zvawaita kuti wanomuendesa kupi we kunzi aone kuuraya wapinde pajana itonzi praise iyeyu ndiyakatotarisirwa izvezvi naivava vari kuti vari kufungidzira vari kuti vanorota panditi wakati waitotora chokwadi kuti mwana hanzvadzi ndatambudzika ngatibatsirane ngatifambei nekuti mwana uyu manje anotisiya nekuti izvezvi ndiri kutofuswa kunzi ndiwo apajana toda chii toda nyama izvezvi
saka mwana uyu ndisofa ari kutodiwa izvezvi kuchibva mwana uyu tiri kudani sisi wangu awandikwa Jane ndokunzwa nyama yeChristmas zvaizvezvi so zvikuti kutaura kwandi kuita izvezvi so andika kana mukadzi wangu paari papapa haana kutogadzikana izvezvi haana kutogadzikana izvezvi nekuti nyaya yacho ari kutoiziva nekuti munhu atofamba naye kumazuwe madzimai andinoendera inini chimwe chana chandingada kupupura havasi madzimai ekufungidzira munhu wechechi chaichai muti munhu anorwara ari kushoreka asi munhu wechechi nokuti zvainditsanangurira zvese ndiye atondipa nemaadvice chifambai makadai muchasangana nechokwadi pakadai chifambai nechakadai muchasangana nechokwadi pakadai ende chokwadi zvavo zvasvika pakubuda kumagumo sematsanangurira ndaita kumasowe ndo mawiri wakaita usisi wangu inini wakapupura wega nemuromo wavo anzvadzi nini shoka ndinomuka ende izvezvi praise apa duty ari kudiwa taifuna kuti muraira mudumbu wakatonditsanangurira inini taifuna kuti muraira mudumbu mwana pandakati yakupare paya ndakatozvituka ndika kuti chandavenga kupare chii wachinzi kana kutika wakati bozi mukadzi wangu pati akazobereka 10 months waitoti anzi mwana akatsoka mudumbu aitoshaikwa asi dumbu rakafuta iwo wanga wakagara panze pamundu pawaita chii waitokonya kuti magiyati kwawo izvo hatina chataiziva izvo asi wakazozvitsanangura after mwana awepo zvese zvati kutsanangura izvo hazisi zvekuti ndakawabatira shamwini titofara tatobika tii titonwa tiri pavhuranda pamba pangu asi ini hanombowaratidza kuwatsamwira ndotaura kuti wazopupura andika zviripo andika zvisati zvaitika saka ndakawaregerera ndakati agerere regai tichifamba saka tiri muda kufunga kubatanidza timasenzi tifunga iyo wakazona kuti waita sei wanonokero ndakangozoshamisika ndikinzwa kuti watokasikutasva kushazo haona kana wakaudza ndifunga hamene zvanga zvawarimo kumba waikoko nekuti inini munhu zasekuru ndakatoseka musi wacho ndakatirizo rangu retatu kutotsanya since my life nasana mbota zvefasting day 3 ndakati nhasi ndoda kuzvisunungura nhasi kwasarira ndifunga ne 3-4 hours kundisununguri koya pinda ndiri kwasekuru tachi zvezvanzi uyai ndisina nasendi ndisandakaseka saka kuratidza kuti iwo pachavo vanogona kungotyawe nekamera andika asi ndikupupura chokwadi ini tiri munhu wenyama ende izvi zviri kuisa hapana dzinza risina zvaro sisi wangu nini wanomuka nokuti handisati ndambowaona asi iwo wakandiudza nemuromo wavo pasina kubatirana shamo wakapupura maitiro avo nemaureri audata mwana wangu chero even nhasi kudai pasina kunzi tauya kunoku inga tiri nhau kutoti mwana akutodiwa izvezvi kuchibva mwana wari kuenda kuna sisi wavo ndo waipupura nemuromo wavo. Zim News TV. Makadi nyanza. Tibedu makadiyo. Kurise kwa pio. Aiwa kuri right amino Kuri right. Matambudziko chete. Ah, boze. Kona mna naye kwandiri. Hapana uraiti kashiti kacho. Anditi. Ndizvo. Sitande. Ndoito Abigail Kamjoma. Abigail Kamjoma. Abigail Kamjoma. Kumushaka kuti Darwin. Darwin babi baba. Kwa mkosa wasanzo wakatamira kumuwanzi kuchitangi. Kuchitangi. Wamwe uri kuchitangi wamwe uri koko. Anditi. Saka mije ndizvo makugara kuko. Ini ndinovagara paPrazis paShamvu. Pashamvu. Kwete kuShamvu chai kumashure muhighway yeShamvu. MumaPrazis ari mudhuze nekumurodi. Maane muri. Ndine wana 4 wasikana gega 1 mukomana ndakangombereka akafa kudhara ndo wana wangu 5. Alright. Dambudziko vantu rakunetsai rakushungurudzai mukati meupenyu rakatanga rini kana muchiri kunyatsorangarira uye zvakatanga kuitika ndezvipi? Nini chiratidzo chokuti ndisvike pakuzodai zvaindinetsa nekuti kudhara kwangu ndaiti ndikarara mushemushe munhu akanyangwa akatouya ndaitomunzwa kana chinhu chikaenda tochinzwa kuti paya chakati asi ndikufamba kwenguva ndikazoona hapana chandikuita se handichatombooneka kuti ndozvigariro ndega nganingogare chakazondinetsa ndechekuti wanhu wakabva watanga kutaura mabasa amabhefari wai wati une uroi wai mano mumwe wabva auya naiwe wanzi we une uroi akandipa ndiyana handina ndichiudza mumwe wangu oti right tongogara wachingondinongedza saka ndanda kuti ndikaenda kumasowe ini ndindotaura ndotoudza vanhu inini kuti muprofita ndotomudza kuti ndine dambudziko rakati obva ati ngori pamunamato ndichingodzokera kupi saka inini handaneta 2016 kana ndichiri kurangarira 2016 ndakamboburitsa muromo kuti imimi muri muroi musho wakati wana vadiki waroi ndikati imimi ndimi chihombe chachona chemukadzi chisinganyari kune mwe mukadzi saka kubva 2016 iyoyo ndofunga pamwe pane zvine zviitike here kana kuti yuhi
ndakangozoikana gore rino rindopanda zvitanga kunyanya sekuru gore ripi rino renda handina nguwa ndikazvirota nhasi ndeudza hanzvadzi yangu ndikazvirota ndoudza mumwe wacho dzongwa ndichizvigarira kuti zvanyanya zvandaita sei tikatombowirirana handei pakurota munorota chii ndoda kunyatsotsangura zvamunorota zvichiitika ende zvii kana muchipasimidza zoti ndakatomborota zvakati zvakazodaiso inini ndakarota ndichitange ndiri kubhururuka ndabva ndazorota ndiri kana kuti kaitange karori but chiri chiraundi chisero chichida kubheuka nohandisaidi so bva chazonomhara basi vandatanga kufamba nerodhi handazomuka kwaine ndiri kupi ndotoona ndiromba mangu saka inini uku ndikubva kupi ndorara 2-3 days zvombonyarara pakundenda munamato zvitange zvatizi pandinongotiwo zini zvasimudzira apa ndakazosvika pakurwadziwa ga ndiende kunofarawo nevamwe kumasoyo chingosimukanza kunga wareurura wakaremerwa mai wainga wareurwa asi maprofita anongotaura kuti aiwa amai ava ane nhau dzavo isusu tega tega siteta kuitana sei ndane kuti ini ndaitovaudza asi kana nopedza ndarotedzi ndikukumbira muchipota mundiite sei mundibatsirewo ndikukumbira kuti mundibatsirewo ndichiudza mumwe wangu mushemu saka chaibuda chi hapana nokuti mari dzatinotamira famuka chai 2 cents 2 cents kuti uchibudisa uchipa mumwe kwana saka ndakangoti inini ndege pachezvangu apa unozati chiwati muri kuchama masvika kumasowe mupostori woti reururai maireurira kuti chii inini kureurura kunoitwa kumasowe masowe mutemo wemasowe munhu wese unoita sei unereurura saka inini ndakangosvikawo sezvandakaita izvi ndakangosvikawo arege ndigare nguva yekunzi munamato yatanga totaienda kabata munamato pedza patangoenda kuchiumbiro ndakuda kuti rege tichinonamata ndikutoona nhai mwari ndasimuka mufaro kwamuri ndinoreurura kuita sei sezvo kumashure kwese kunchiti ndikanopfugama ndiropiya munamato muchinzi muri kumutswa saka inini pfungwa dzangu ndo dzaingoramba dziripo idzi dzokuti ndichiita sei nekuzoona apa pandakutanga kuti ndichibhururuka kuti ndambotora nyama yemunhu ndichiisa umu ndega handisati ndazviona asi izvo zvekuti ndinotonyatsokunzwa kuti ndini handisi mumba mupi ndikamuka paindotasa munomba saka ini ndandaenda kupi ndopinda mugombeza ndorara zvichingodaro ndosvika ndoudzawo wamwe wangu wamwe wangu ndarota mwana watete wedu ane zvinhu zvake zvaakasirwa namai wake saka ini ndoita sei wamwe wangu bva taatangike ndikati handimbomutangi wanobva wanyarara saka paiwe inini sekuru ndaneta nandafunga mwoyo wekuzviuraya asi vamwe vanhu vakandikansera ndikati zvino zvanditiseri munhu mune wangu urwere hwangu haupere ende handipore mwedzi wega 20 yangu ndinonisiya kuchipatara izvo zvimandi ndikutodiwa futi handina kana sendi saka ndatega ndiyo kuno kundimboitawo zvechi zvekwasekuru pamwe zvingandichinjirewo nokuti ndikunongedzwa zvimwe zvacho handisi kuramba zvezvokuti kana uchitakurwa uchienda pane zvokutoti inini neaya yangu handaenda kunotsvaga ndaisa mumba handisati aya handisi kuda kuti mumhanyire kuzvichenesa hapana munhu hati munorowa inini handisi kuramba kuti ndiuye kunondini matsanangura mukuita nyaya yenyu muri kuda kuzvichenesa so hapana munhu panapa hati munorowa ende mauya panapa imuika nedambudziko raminaro ndozvandikutamanikidzwa nemunhu matoti regai nditese ndiende asi matauro amuita manje mungomaiti kuti ikunze kupera idazvo musoro runditema saka pakutaura dambudziko rasumudza munhu kuti ndinokumuka usiku kuti ndikuenda unoreurura ndiri kumuka usiku saka inini handiunyeperai pandakaya panapa ndakaya nchiti ndiwezvorapwa sekuru ndikatsanangura sekuru inini usiku handina kuwati ndiri kufungidzira sekuru inini ndiri muroyi asi chandoda kuti mundidzidzise sekuru ndechekuti ndoda kuti ndinyatsoona zvishuwa inini ndinawo here nekuti nhana chandinoita sei ndinotorwadziwawo zvikana zvichiitika izvi but ndinongonyarara iyochi ndobva ndanyarara zvangu una ndikutadza kutaura zvakaoma saka pamunorota munomborota muri kunzvimbo here dzamakati kana kuti kumatakurwa nevamwe venyu maenda kuti dzakaita sekumakuwa inini ningakunyeperei zvekumakuwa izvo handizviziva asi pane rodhi dzinopesana kudai iye kumakuwa iyi inoenda kubhomuka iyi inodaiso chipimwe ichipinda mukomboni ipapo
ndoba ndakarota ndiri tine chisero tichibva saidi rekuru kune uku asi chisero chasina kutakura zvinhu kana kuti nditi ini ndangoona vanhu tiri muchisero kana kuti chitange chisero so saka ndazochina bheu vanhu vaburuka ndizochina chakwira chaita sei chaenda zvikatondinetsa chii nanhasi zvichiri kundidya mwoyo ndokunyekera nekuti pane vamwe tisununguko kunge munhu saka ina handichazivi mapostori achibatatsanangurana amai muri kushandiswa mumwe anonditi amai muri kumutswa vamwe anoti zvoni amai ndimi muna uroyi saka ini zvese ndaingogamuchira achabuda musarudzo ndichocho chingopira kuti matombo ndigezedza apa ndakazonyanyorwadziwa sandi nekuti ndakapinda panguva yakaoma sandi iwe kuti ndinge waenda kunotirge ndina mate ubva wareurura semureururo wangu papa pakureura pai ubva waita sei vanhu vese vakutongotaura kuti ndiyada kuningirikina vanhu ndiachauraya vana vanhu muno ndakareurura kamufarwa uri mufana kwamuri ndinoda kureururawo kuti ndigosunungurwa ndinoreurura kubatikana ndikuita sei nekumuka usiku chisondedzwa nedzinza rikwangu chisondedzwa penyu mukati menzvimbo yandinoraramira ndozvandakataura izvozvo vanhu vatozobva nazvo ipapo saka ndakazoita shungu kuti nyange ndikanzi patv zvinani ndiite sei ndibude zvangu asi ndazvibatsira nyaya dzangu idzi nekuti inini aya yangu handisati ndienda kunoita sei pamwe zviri munyama handisi kuziva inini ndogara ndichirwara ndo zvimwe futi izvo zvandisimudza kuya kuno nekuti 20 yangu yandapiwa kuofisi inotongosaraiko kuchangu kusaina cheto ndatora mwedzi wemangwana ndatora ndinonotoreracho saka inini handichazivi manje pamunomborota musingataura zvenyini mazita mune here vamwe vamunotorota nawo kuti ndarota nhasi ndichifamba nanhirani handisi kuzviramba sekuru zvamuri kutaura izvozvo vari kuti ndinyatsoongorora mazita emunhu zvinoita sei sekuru kana kuti manheru paya munhu paanouya handinoona ndiri ini ndizongoe kana ndisisimochi pamwe ndendisisimo mumba ndatakurwe nhana chandikuziva kwakuchera ukaona musi wanenge wasina kunditora kana ndakatsamwa kana ndashandisawo minamato yangu ukarega kuzonditora mafanzi ayi anobva atanga kuita sei kundiimba kuridza zvakasiyana siyana hatichatotaudzana pakapera mazuva totanga futi kutaudzana aiwa mene kuti chii chinenge chaitika asi ndinganyepe sekuru zvekuti ini ndinotoenda zvekutoziva kuti ndiri kuenda handisi kuramba ini ndiri muroyisi asi sekuru ndikuda kungoti ndibatsirwe dambudziko rani mubvunzo wangu kunyanya kuda kuziva maroyero acho amunoita muri kuhope wayo aine pane pamwe ndakamborota ndichiwa chatohembe tomwana ndikazorota ndichingofamba ndichikwidza rodhi musi ndozona ndiri pamahachi chaiyo yai ndiri kungoenda ndo zvandinorota saka ndikamuka ndikaudza vamwe vanhu havandizvibhilieve ndavagutsikana nezvandotaura. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tapfumani.